Damira pamiri pedera makumtasa. Pamiri pedera makumtasa. Zvisa ndo zvichokwadi. Zvisa zvataura ngezvezvikwadi. Ikaipa chabatwa nemhosva. Ikaipa chabatwa nemhosva. Mwari arimbatsirawo. Mwari arimbatsirawo. Pamusoro yechanganiso. Pamusoro yemambakasi. Tauyawo takamirira vana vekomandizera. Tirangozi lii mandizera. Zvinhu zviri kutitambudza mumusha. Pane kusagadzikana kwakanaka kuri kuitika mumusha. Pane nyaya yakabuda yatete ari kubudirwa. Saka nyaya iyoyo takambofamba nayo kumashure kuti tichifambira semhuri tese takaungana. Tikasvika tikafamba tikaenda kuna Mukotsanjera tikadzoka. Mukotsanjera vanonzi vakataurawo. Tikaenda kuna Muzvare tikadzisa nyaya yedu. Muzvare Matiza. Tikafamba nenyaya yedu tikadaidza vamwe mbuya vokwamutare Mukotsanjera takazomufonera kuti auye akasvika pamba. Asvika pamba akati ndichauya pastage 2. Then pastage 2 yacho tete yakabva tanga kungobudirwa futi. Haanozokwanisa kuita sei kuuya. Tobva taenda kwaMutare kuna umwe mbuya waibatsirawo futi kwaMutare. Mbuya kwaMutare wakauya tikafamba nawo panyaya yedu. Nyaya yakazongogumira panzira. Tagumira panzira takazongoona ana baba kudzoka kuchechi 1-1. Susu sevana vatashaya zoti tinoita sei ndokupa kuenda kuna Mambo Mutare kusvitsa nyaya kuti tibatsirwewo nyaya yedu. Pane hanzvadzi yaibudirwa. Ndokumbira kubatsira. Pamusoro peMambo Mutare. Pamusoro pedarese Rosemary Mandizera. Nyaya yakaitika mukati memusha wedu ndeyekuti sevana toti semusha tine matambudziko ataisangana nawo. Mumusha maingofiwa zvisina tsarukano. Vana vaigona kungoti musoro otofa, vane nhumbu vachifa nenhumbu, vamwe vana vachiita miscarriage. Vamwe vaitsikwa nedzimotokari. Tikutaura kuno gore rino pane wakatotsikwa akanomukira kuchipatara pabhonda. Ini ndakaita nhumbu paIsaba, mwana akafira mudumbu. Ndikatozozvara mushure mekunge kwatofambwa kutoti kumaprofita akawanda kuti mwana abuda. Akazobuda after 5 days. Then ndichingobva wiki iroro mukadzi wehanzvadzi yangu akaita futi miscarriage 4 months. Mwana abva afa. Then wasikana tati nedambudziko kwatakaroorwa ikoko vamwe vanobudirwa, umwe musi wekutopemberwa chianotobudirwa. Kunzi muroora uya musha ototanga kubudirwa nzi mukadzi wangu. Vamwe vacho vaingobudirwawo chechi tatisi kwedu kupostori, asi hanzvadzi dzangu dzaizviona vachibudirwa vanasikana. Then mumarriage macho unatsogarisiko dai tiri kutambura hapana kana chiri kubuda. Tadaro vanakomana ana baba nana hapana kana ane chinobatika mukati muupenyu hwake. Kunyashanda baba wangu arapa wakatenga mota penjeni yawo yakatsva tapaFlix chidopinda mumusha first day yakatsva takapotsa tachiramo tiri vatatu nehanzvadzi yangu nababa. Moto takatoshiwa twabva nepi zvinhu zvakatsviramo. Vanakomana hanzvadzi dzangu idzi dzine mabasa ende vanowedza vanoita zvese zvekuti mukazviona munotozviadhirayo. Asi nenyaya yekuti nemhepo dziri kunetsa mukati memusha vanoshanda zvisingaita ndeidzwa muchikora vabhadhara. Inini pandiri panapa ndine degree handakana basa, ndikashanda handibhadhara ndakagara. Then vakadzi vavo vari kungoita same problem yemiscarriage, kufirwa nevana kudii. Vana amai vangu chaivo vana vavo sekutaura kwakaita Mukotsanjera nezvatinozivawo vari pasi vakawanda kudarika isusu tiri vapenyu vachifa nezviri kunetsa musha. Then takaona kuti matambudziko aya adini anyanyisa mukati memusha. Todii tobva tigare pasi sana baba. Tisati tagara pasi vana baba vangu ava vari kupostori Edward Maranga wakamiswa chezvivana tomogatse zvekudii zviri kunetsa pamba. Vakamira zveshuwa ndobva zvanetsa bva wadzokera bva wamiswa futi ndobva wazotovana bva watozoenda kuchechi kuti wadii vamiswa tigadzirisa. Ndokumira kwawakaita havana kuramba. Takamira zveshuwa wakati ngatifambe kutatu. Takaenda kuHarare tikaenda kwaMutare tikazonogumira kwaMukotsanjera. Tadaro sekuru Mukotsanjera nyaya yedu yakatanga na 2024.
muna July nyaya yedu yadaro vamukotsanjera vakandoda 1200 ndidini ndikupei tsanangudzo nekushanda zvekunetsa mumusha menyu takavapa zveshuwa vakauya mumusha vakati kunokouya vanhu vashoma ndoya mumusha sekuti makawanda ini ndindoya mumusha zveshuwa mukotsanjera vakauya vakasvika asi vasvika manheru vako ma8 vakakumbira imba yekurara pakaita noise mhirizhonga chaivo paita noise kudaro pakazosvika kukumbirwa imba yavabereki vangu inini zvikanzi umo pinde heni mudini mubate basa renyu vapinda kudaro vakarara vakazotanga the following day vachitanga daro vakati ndanetswa nenyaya yemba yandakapiwa kunzi wapiwirwe imba ende wakati handina kana kurara rume wakarara irume yangu inini ende wakati handina kana kutomborara ndichinetsonzwapirwa imba then dare rakatanga wakatanga unongedzeni wakati ndiri kuona iwo pane zvakaiswa mukati memba yenyu wabereki wemwana uyu ndevapi ndobva vauya mai vangu nababa ndiri kuona sekuru vane ngozi yakapara zvawakapara wakauraya kamwana saka ningozi iyoyoyo iri kunetsa zvayo musha wese asi yakaiswa mbamani mababa vangu namai vangu ngozi iyoyo isusu mbametiri 2 iri kutonetsa pandiri nasisi wangu ndopairi kunyanya udini kunetse zobatawo vamwe vesa hatina kubvunze duti akaiisa ndiani then sisi wangu inini anawana 2 marriage yakatoparara nekuda kwengoziyo saka inini yangu marriage yauda kutoparara ndakatosonzigatise zvikunetsa mumusha kuona ndauya kudaiwo ndatoti tidini tigadzise mukotsanjera ari pakati pekuita dare rake sisi wakabva watanga kubudirwa zveshuwa ngozi yakabuda ikataura zvainotaura ikati ndoda mombe 10 tikati it's okay todini totsvaga ndokatapiwa 3 months mukosi kuti tinodini titsvage mombe 10 saka ndichazotaura kana maunganidza mari yangu imomo umwe nomwe akabatwa zvake zviri paro vana babo vaibvunzwawo zvawachidairo kuti chakandochiziva vanavo vana mai vachidairo dzavo nyaya hapana singazivi nyaya yani yake mumusha umwe nomwe akabatwa kana ndichadzoka mahighlights ndichadzoka chapter 2 saka pachapter 2 apa nenyaya yekuti umwe nomwe abatwa mahighlights ake vanhu vakatanga kuvhara vari kubhadhara mari vashoma dhani vanhu vari mumusha takawandisa asi vaibhadhara unga vari vashoma vamwe vaidi kusvika mari yatadzokwana within 3 months yatadzokwana kudaro munhu akabudirwa zveshuwa takaura nawo mukotsanjera bva waramba ini ndindaiti utaura nawo mukotsanjera ndakamira zvakare sasekretary ndiri futi mubati wemari ndafonera mukotsanjera ndo zviri kunonzwa ndikaudza kuti gombo rauda kudi kuputika tikati saa mari yenyu yadi yakwana zvikanzi ine zvindimbori busy ende handidzoki futi musha menyu usina kutarisa kuti chiri kunyanyonetsa futi ko ndikauya ndikarohwa nezvirimo ndikafa ndobva ndazovabata futi munhu achingobudirwa bva ndavabata futi ndobva wati ndoda 1600 tikati it's okay sekuru sekuti tatine munhu ari kubudirwa tasina option sekuru chidzokai muuye mari yenyu taanayo havana kuuya ndobva wangotangoramuka wachingodhileodi sevanhu vangoine munhu anga chibudirwa taitiomberera ndindaitoenda chitiombera chitoti sori chichichi chikumbirira ndopatakati munhu ndobva azongosvika pakubudirwa akati ini kumba kwangu ndokuziva handei ndikuperekedzei taenda kuya tasvika kobhonda kunonzi kwamavadza tasvika kuya akatofara akabva atobudirwa ndomusha mani mangu tasvika mumusha muya vemo nyaya maitikira yakaita kunze yakaitika muna 1954 kandisanga yaye kudharasa zvokuti even vana baba vangu vamwe vacho vatori vadiki panyaya iyoyi saka iwo ariko hatori nhoroondo kwauchiti tanzwa kuti mukushanda namukotsanjera chiuya namukotsanjera chinzwe nyaya yega hatikwanisi kungotambira sezvinhu zvinozonetsa musha then uzoda ubata mukotsanjera vatatadza apa dheita titanga tapiwa tikatingadisappointa vanhu rikatitsvaga umwe mubatsiri ndopakaenda kunotorwa mbuya kwamutare anonzi mbuya muyambo wakachaja 1800 so vanhu vangone dambudziko rokuti munhu aibudirwa pamwe pacho itoramba kudya takangoti ngatishingire tibhadhare tashingirira paya tavapa tambovapa hafu then wobva watiperekedza hakuna chakanobuda kwawana tsanangudzo dzawakapa kusvika wakati ngozi inotaura yega tadzoka vanhu vaya vakati isusu hatinonga tingaiti tadzoka mumusha vatoti ndipei mari yangu tavapa imwe 800 yanga yasara ndobva wati gare within 2 days zvikanzi akabva kuti vanhu vawandishora kuti dare rangu hariite saka inini ndakubvisa ngozi ndiendese kumba kwavo saka tisakatoti pana sisi munhu atokumurwa iwo ndowachatitsvaga izvo kupi
munhu watanga zvekubudirwa. Vauya futi mbuya akati ndoda kuchenesa musha menyu muno vanhu vari kubata muno vanhu vari kudii, saka ndododi kuchenesa. Mbuya akadzoka zvakare vakandoda 1200 takavapa futi. Tavapa mbuya ivavawo vakasvika vakataura nyaya yegona, hapana zvimwe zvinhu zvavakataura. Vaenda kuzofonera mbuya kobebe mazodi makati mudobata shato nezvi zvakanzi maida kuti ndirumwe. Ndokusiyana kwatakaita nambuya munhu aringobudirwa ka then ndobva vamwe wazotsvagwa vanonzi vamutasa wakasvika wakatokudorozva wakatokudora asi hapana tsanangudzo dzakabuda. Saka isusu tasungisa vana baba vedu nekuti vamwe vacho vanga vatodzokera kuchechi nyaya yekuti kwamawadza vari kuramba tatashezvo tochiendesa kupi tikaiwana mari yacho yekunoripa tinoendesa kupi. Saka vana baba vamwe vatodzokerawo kuchechi kubva 2024 kusvika now 2026 nenyaya yekuti tingoramba tisangana nemaproblems. Taudoti tauchikumbira vana baba vedu ndochatanyanyowvasungisira kuti vachimirawo sana baba tirege kuvatungamirira isusu, nekuti zvakafanana neni pandaitungamira ndasandaroorwa ezvinezvi ndaroorwa murume anonga achitoda kuti ndidzokewo kupi ndichitozvekumba kwandakaroorwa. Saka takutokumbira vana baba vatitungamirira vatigadzirisirawo musha vatigadzirisirawo zviri kunetsa mukati meupenyu hwedu zviri kunetsa mukati memusha wedu zvokuti mukanzwa umwe neumwe maproblems ake akanangosanjira akazvuzungudza musoro. Then tochikumbira ivo sekuru vacho vapedzise nyaya yavo yavakatanga, nekuti nanhasi sisi varingobudirwa munhu ane vana munhu ane murume totosiriswa kuti akangonogara kumba kumurume 1 month atotanga kubudirwa. Saka munhu anotodawo life andotogarikawo achengetawo vana vake. Tatenda. Maiitirwa nyaya na sekuru Mukotsanjera sei musina kuzopedzisa na sekuru Mukotsanjera sinzi vatanga vanga vasingachabatiki apa munhu angachibudirwa aitogona kupedza 2 days asingadyi. Saka nyaya izvozvizvi makamboisa here effort yekuti vati isusu sevana kana kubva zvangonyararwa nyaya tikabva changodino tangonyararo tikati vana baba vachadino vachaita take over. Ndo patiri kutoona kuti vana baba vatodzokerawo chechi hapana kana chiri kufamba tiri kungotambura maproblems haana kupera munhu aringobudirwa. Ndo patachitoti tiuye kunoko tibatsirwa naMambo Mutasa kuti nyaya yedu ifambire mberi. Rakapera hatina kana musende zvinezvi hatina kana nemari yengozi tareza hatistorini pamwe ndo zvimwe zvakutonyanya kunetsa kuti makambobata mari yangu makudya makurasa kuti kumbuya wamamatira uyu makamudzere kuti anditi vati ndodzosera kuti saka vamudzere mamunomudzere kuti sisi wenyu ramaito vakatomboendako naye vaitoti uyai naye kuno kwamutaro wokudanga mvuro kwaitoenda naye asi hapana chakafamba. Magadi takasima mukuru yangu bambo walibi ari kubizo smart man. Well, it's okay. Yeah, it's okay. Mari wana baba wenye ndio wakakara. Ilo ndugu yana baba. Mrusi kudini ngenya taura kule hiyo. Muneliki. Chitsuke. Kuti ipe takaanza Sitambia namba naiko manchizera. Sasa sababu cha ndio sababu bata mkusanyiko. Wote ndugu watu mkusanyiko ndio kama mkusanyiko. Izungumziwa mauzo za kujigamba.
Wewe mwana kutoa statement yekuti amado ndibate shadow ndi kumwe. Saka muruti. Indi pampacho kamsato bulitse mali. Kunoka mutoti tauro mwa mwatu wakambule ani. Tukutara kuti ndiye anoita ere kuti haiti. Unoziva chiri kuti azichi. Wewe mkakawakira mali dzamatorwa. Koma naanza kuchimani mani. Sasa inenge kuti tinofana kuti timuita cha Tanzania. Namba chimutaya kubara kuti kana apedza. Kana apedza sie namba ina. Moto wa hivi anakosa kuya nyangwe dirisi ile dada. Entenye. Goza. Sasa si contact person na. Ndio mnanobatwa phone mnanobatwa. Sasa kana 1 2. Yes. Ngokuti kana nasa kana mwaso peza akapinda pa akatoenda pa network. Toto mutara twadautara dzetu dzini. Ivi nyambo pakati pewiki pasizwa redada. Mutombo. Yes. Sato takuya tesese muri kana. Mwadzoka chipostora cho chimbomira ai gozo ruzo vaskoto kutotiza Wamba matudziro ana baba edu atungamira. Taudotero mashure mawo. ayo ngandara mazeri baba gozo vanono spestra ofuma dini nepo Kana isu ndakatozomirana aitoti vana vachichiuya unozwa sei fakasa zvitaura azvitoti mushawese ndozva yazogumisa takwamufunda zvikatozobvisa zvamari ndayo saka ndizvo titise ipe nokufonera ite makonda chimwe chichemo totosvikira ipapo papatopfekozoona kusimudza musoro ndewatotoba kusasumudza musoro nongosina problem uine problem kutaza kusumudza musoro Natogona aya saitsoke saitisaiona 2 hour tokwanisa kufunda Sorry, anzi patinouya panopaine mari kudura. because vanaka continuation imunongoprocess tingomutaura timuprocess nezvamakataura Sekutaura kwakaita pekutamba akati 1.2 anga akati kusvika tipedza saka imwe tichangutaura kuti zvamakawirirana itaizvo isusu chatauda kuti yaite sei tiranyati aiwa tinotenda. Ari kubvunzwa ko pane vanoramba vaya pane kakudhonzera kuti pane umwe wasozo kuti kutungamidza mberi aiwa kuti atatoipana no zvinoitika mambo jona mandizera zvinoitika ndezvoti munhu hakuna mhuri isina matsotsi ari kwese kwese pane munhu anenge aitoziva chokwadi ari uchiziva but anenge mune mutoya bese everyday apa atauri nyaya yake ndotatangazvo zvine chiremba iwe ndikuti zvishwa ndoziva but munhu anenge atiuya apa every time achiuya apa muchaziva zvamuita iye ari kuziva pakati penyu apa nyaya yenchaipa wari kuiziva varipo hapamboshayi imukana yemizera yenyu ndimukatanga kunetsika nenyaya pane kwa yakatombonetsa ikavhara kanetsa pano wari kudzivhara kumba kwavo dzichienda kuwabo yes Ini mwana ngarubudiro. Nanasi mwanangu atsiki musha. Akatsika pamusha basi. Araripo. Unenge atone zvautoona. Izvi wakatomboenda kuona wana wake wari wega kumba uko. Arugara muwatsomba muti marugara kundoipumbuzika. Kana munhu wabvunza baba wacho kuti mwana wenyu uri papi? Hapana nombozwa kuti mwana wacho uri papi. Saka ini ndindire mwana udini. ndosandatibhuya nyaya yenyu imweni mumusha menyu ndo makagadzirwa zvinhu zvenyu zviri kunetsai zviri mumusha menyu imo hazvisi kunzeba zviri mumusha imo imutopoti mimi matombolidzwa zvokuti munhu wacho ari kubudira atokuyidhai kutoti handei pamusha pamunde apa hatiti
motosvika pamusha pacho motadza kupedza nyaya iyi matosvika pamusha pacho otokupidzaiyasvika saka zvaanoita manje munhu akadaro manje akatoona kuti muda kurara anokushapurai chaizvo munokwaturwa ikonamisa bhozi totinadai musina kumbosumudza nyaya iyo notozokuti atokulidhai atoti kuti panapa ndo pangu panapa chii chaizvo ndoda kuita sei zvatakakuita kuti muite ndo zvandikutaura dzatohasha idzi munhu akawengozi musaimutsepa kana ndoda tiiti hasha imutsei moregedza kupedza zvamaoita amusori mani semataura angu kuita ichokwadi munhu achibudirwa aitotaura pane ari kushandisa zvinhu zvakaitwa nasekuru asi pane achiri kuzvishandisa ndosaka nezviri kunetsa kukasa mari dzesepakatosvika kuenda kweso zvamaitise zvochi pane hakusvipisa vamwe mwoyo kuti vanhu vavanongara but ukaona mutoti matosvika kuna muti matosvika pamba pacho pampangu pana vanhu vasvika izvi hama zototora ichironga nayo kumana chiuya tipedze nyaya iyi makuregeta kuti shuwa takatosvika kwamawadza mwana akapembera mumusha zvasvika pamusha pano tibva tavapa mari vachidya kutsvaga mama wacho wakaenda kumusha kwamawadza mwana mawadza wakaenda kumusha iko achibva wati tamuona uri kwahondi tibva tatsvaga mota idzika kwahondi tasvika kwahondi samushaiko abaya mwana akatore mwana akati nyanditsvaga inyena ichibasi uye namushanana baba yaita business kati ana business akamuita nekukura kutaka saka chikautadza kagara asi ogumya tanzania takati wana uyaitisangani timbogari pasi saka pana mwana akazokasira hatisikiramba nokuti vaisha vagoona kana tiwashaisha kumusana matambudzo pane panokumusha anyandiri chandinacho asi ndiri kushanda ndakapinda munyika dzakasiyana siyana unakasindana kaso nebasa iri asi handina chondii saka tinotenda kuti inoitende zvakanaka famili saka tu vanhu vatorikundata vane foni dzisingaperi moto vanogara kune network